Madoka chete mabi yangu taona nhau dzomanhoko dzozuva rochisere mwedzi uno wakakunguru. Nyasi tiri kufara kuti wana vanochengetiwa paumba inochengeta wapwere yo paorosozi wabatsirwa nozvinhu zvakawanditsa zvapuwa nomumwe munhu aribe kuzikana kuti mbani. Toramba tichimutenda tichivimba kuti wamwe tinogona kutambanudzawo manja edu kuti tiwabatsire tigoita zviri nani. Ipapa wanoda kuwabatsira munogowabata sisitawo paorosozipo panhamba dzinoti 0773 293 745. Tinoramba tichitenda. Nyasi nyika yedu yeZimbabwe yawana tumushonga twodzihwamupengo tunosvika mamiriyoni 2 twabva kuChina. Toramba tichitenda wakuru wehurumende kuti apa wari kuita tusvinu kwai anenge agona anoda kupembedziwawo patusvinu ito anenge ari kuita. Toramba tichizvikudza. Hurumende nyasi yatiyo kuchiribe makadhi okunyora vanhu vanenge vapiwa kamushonga kodzihwamupengo. Zvatoshamisa vazhinji kuti kohokonai zviri kudaro nokutoti vazhinji vangu vari kuringira kuti vachagopuwa. Ipapa kwai kubva patanda mwedzi uno twanga turibe tumakadhi turi kuboekaba. Heno mabi angu kuti zvichagotekaira sei, asi toramba tichindoimba kuti chero anenge andobayiwayo zvisvino. Asi vanhu vari kuhwara kana vanhu vanogara novanhu vakaremara vari kutadza kuti waboye zvakanaka tumushonga todzihwamupengo nokuti pane zvese zviri kuitiwa vari kupuwa bamukana wekuti waite. Toramba tichivimba kuti vachagadzirisa kuti zvirambe zvichiita zvakanaka. Tiri panyaya yodzihwamupengo iyi, wanhu nyasi wadokerera wakamirizika kuita kuwanda kunge masvosve munzvimbo dzanga dziri kupuwa tumushonga todzihwamupengo. Pasenge paita manyongori paparire nyatwa popamuka wanhu wakaita kuzarapo wari kuda kupiwa tumushonga todzihwamupengo. Wanhu wanga wakutoshira kutoti panogona kuita kutotapurirana kachirwere kapo kare wakamirira kuti wabayiwe. Heno mabi angu kuti wakuru wenyika vachazviita sei kuti vakone kunyoresa wanhu kuti wagoende zvakanaka zvino ungwaru. Ipapa vamwe vangu vakutobhadharisiwa mari kana inosvika madhora 20 okuAmerica chaiwo kuti wapuwe nhamba iri pari nani kujamba mutsara kuenda. Idi zvakatooma kubulawayo vanhu vanotengesa wakazvimirira wegani wangu wakatoitawo tacha ikweyo zvokutoti wazhinji waribe kubatsirwa. Mapurisa atezinga adedziwa kuti aende korandutsira vamwe wanga wachida kuita zvokunyirana. Idi zvakatooma mabi angu, asi tinoramba tichivimba kuti zvichanhadzirika zvigoita zviri nani. Makuseni tanyepiwa kuti umwe anga ari mutungamiriri wemasoja wopasi General Edzai Chimonyo kwai apfa chirwere chonhuta. Kwai ipapa anga akaita mumwe wevanhu wanga vari pamusoro poboka rakaenda kogwarasha vanhu kumatebeleland rogukura hundi. Idi mwedzi uno aiwa tanga tatogara taringira kuti tichaenda kunoikiwa magambakuu. Tindori munyaya dzokuvika magambadzi, Abraham Kiwane aitiwa gamba ronyika. Kwai ndiye mumwe wevanhu vakatanda kupinza zvombo zvehondo munyika medu muno nguva yehondo. Toramba tichitenda izvi. Nyika yedu yeZimbabwe yaita ndiyo nyika yekutanda panyika dzodzasi kuAfrica yabisa zviga zvokuti paite vanhu vanopuwa mavhiza kuti wauye munyika medu muno. Toramba tichitenda kuti nyika dzedu dzese dzodzasi pachiribe mumwe munhu ari kufanira kuti apuwe vhiza kuti auye. Wari kuringira kuti zvinogogadzirisako ukama hwenyika kuti dziite zviri nani nekuti vanhu vatekaire zvakanaka. South Africa yabenutsa vanhu vanosvika 220 kunyika kwedu uno kwakasvikira kuBedbridge. Heno vanhu vakuti vachagoita sei, asi wakumirira kuti watange waongororwa nyaya dzodzihwamupengo kuti wakone kuzoenda kunzvimbo dzavanogara. Wamunangagwa wapa manyuchi mari inoita zviuru 10 zvomari yekuAmerica munyasi. Heno kuti zvatekaira sei, asi ndizvo tanyepiwa. Zimbabwe ichiri kuda mumwe mhanyo inosvika 354 kuti ibatane nochikwata choBangladesh kumutambo wekiriketi. Idi pakatonyangaritsa vanhu vazhinji vahwadziwa kuti ndizvo zvai kuitika izvi. Tiri kunyara mabi angu kuti nyika yedu yaenda pokare kureketiwa zvinhu zvakanyangaritsa nokuti wakuru wenyika vari kuziva zvavari kuita. Nyasi kwaburika kuti wakuru wenyika wagotumira vanhu vanosvika
13 kuti vaperekedze vari kwaenda kotamba mitambo wari washanu bedzi kuTokyo kumaolimpiki. Vamwe vaenda vanosanganisira munyori waCast Coventry ari gurukota. Zvinotorwadza izvi mabi angu. Tiringe hedu dziri kuita pasi rese. Wazuma manhoko nozuro wagoenda kuda kujere kuti wanotanga kugara mujere sokutongiwa kwagoitiwa. Idi vamwe wafara asi vamwe watsvomwa nazvo. Kauni House anga ari kuvatsigira atosungiwawo pokare nyasi paanga ari kuenda kujereko. Heno tanga ari kuda kuoboyei, asi heno mabi angu ticharamba takaringira. Cristiano Ronaldo agoburitsa kuti atanda hotera yache inonzi Pestanya CR7 Hotel kuNew York. Ipapa vazhinji wafara chaizvo nokuitaku. Toimbira kuti achagoitawo zvakawanda kuti vamwe vagobudirirewo. Nyika yeBelgium yati ichada kubenutsa zviumbiwa nozviveziwa zvinosvika zviuru 2 zvokuDRC zvavanga wakaba, asi wagoda kuti wasiye zvimwe zviri kuBelgium kwai tichiri kuda kuzviona nokuzvisenzesa. Idi dai iyo DRC ikaramba kuti zviuye zvese, wanenge wachida kuzviona wagozvifambira kuuya kuDRC kuzviona. Nozuro manhoko pokare kwakaitika kumwe kuputika kwechikepe pamuzinda wezvikepe kuDubai. Heno kumabi angu kuti zvakazoita sei kuti zvidaro, asi kwai muputikiro wapakaita wakagoita kuti munhu wese munyikamo agozvingwe. Idi mabi angu dai wakaita tuzvinhuwanhuwa. WaTrump wagotiwo wakusungisa kambani yeFacebook, kambani yeGoogle pabudzi pono kambani yeTwitter kuti dziri kuvatadzisa kureketa zvakasununguka. Heno mabi angu kana wakazvikunda izvi, asi ticharamba takaringa nokuti kubva pawakavhariwa maakaundi avo pawagosenzesa wagoitadza kureketa pamadandemutande yamo. Ticharamba takaringa kunoira tsvimbo nodohwe. Mukupedzisira kwai kuTokyo kwai kuchaita vanhu vanenge varipo kuokera vanenge vari kuita zvokutamba mitambo. Izvi zvakanakitsa nokuti dzihwamupengo riri kuramba rakandosimuka. Tiri ipapo mabi angu panyasi togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.